Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuziva kwamunita pano pa Zim News Beat TV tinokupai zvirongwa zvakasiyana-siyana, zvirongwa zvinoitika kunharaunda kwamugere. Sekuziva kwenyu ndipo zvakare pano pamunonzwa kana kuona nyaya dzichitongwa nemadzimambo, vangave Chief Dotito kwaDotito, Chief Kandeya kuMount Darwin, Chief Nyakuchena kumudzi, Chief Mutoko kwaMutoko, Headman nemari kubhohera. Vese munowana kuno uko vanenge vachitonga nyaya dzinoitika munharaunda mavo. Tinokupaiwo zvakare matare anoitika kumadzisekuru, dzingave n'anga kana kuti masvikiro, vangave Sekuru Shumba, Sekuru Tasu, Sekuru Nyangatayani, Sekuru Achapola, Sekuru Kanengo. Ese matare iwayo anoonekwa pano zvakasununguka. Tinokupa zvakare nyaya dzinoitika kunharaunda kwamugere. Chamunokwanisa kuita chete imimi sevanhu vanenge vachiona chirongwa chino ndechekuti kana kuine nyaya inenge yaitika ikoko munotibata panhamba dziri kubuda pascreen kuti kuno kwaitika nyaya yakati. Kana tichikwanisa titobva tauya ikoko, asi chatinotanga kuita ndechekuti tinotanga taverifya kuti ichokwadi here nyaya yakadai yaitika, nyaya yakadai iri kuitika. Nekuti mazuva ano munongoziva kuti pasocial media munhu akangobata chinhu anogona kungomhanya nacho chiri chekunyeba. Pazuva ranhasi ndofunga vakawanda musocial media imomo kana kuti mumainstream media muri kungonzwa kuti kwakati kuna mbuya nehanda, kwakati kune munhu ari kusvikirwa nambuya nehanda, kwakati kune munhu ari kusvikirwa nambuya nehanda. Takati aiwaka ko sei zvichifamba saizvozvo? Izvi ichokwadi here kana kuti zita iri rakungoshandiswa kana kuti kwangove nedzimwewo midzimu inongobuda ichiti aiwa inini ndinonzi mbuya nehanda, kana kuti mbuya nehanda munhu mumwe chete? Takati aiwa regai titsvage nyanzvi kana kuti vana mazvikokota vanonyatsoziva nezvespirit yambuya nehanda kuti yakatanga sei, inosvika sei, munoziva sei kuti mhepo yasvika apa ndeyambuya nehanda mushakabvu zvakare. Nekuti vese muri Zimbabwe munoziva nhoroondo yambuya nehanda mukurwa hondo dzechimuringa dzenyika ino. Saka tinavo vaJulian Maodza Murenga kuti vatitsanangurire nyaya ine chekuita nambuya nehanda. Vamurenga, maoko enyaya. Aiwa, ndio ungadei. Tiripo kuri sei kwabviwa? Aiwa, kwadabviwa kwakanaka zvako. Kwakanaka. Chawai. Aiwa, tinotenda. Sekunzwa ndichinzwa matauro andaita tati aiwa regai tikutsvagei tidonongore mutibudire pachena kuti aiwa zvimwe zvamunonzwa kana kuti zvamakanzwa kana kuti nezvamuchanzwa zvinenge zvakamira sei, nekuti nyaya yekunzi mbuya nehanda yanetsa munyika muno. Ndoda kuti muudze vari kuona chirongwa chinechi kuti imimi kudzinza kana kuti kudzinde eri kwambuya nehanda munenge muri chii? Ndinotenda zvikuru. Regai nditaure ndichiti ini ndinonzi sotona kwamaita ndinonzi Julian Maodza Murenga. Repakati rimwe racho ndinonzi Mukoma Washa. Ndakaberekwa 1960 22 August 1960 ndakaberekwa indi Zambezi Valley kuDande ndakaberekwa ikoko. Ndaberekwa kudaro ndifunga pamusha pandaigara panonzi paSabhuku Mazhero ndopataigara naMuchembere ainzi nehanda Nyakasikana. Ari mhepo yacho enge iri pahomwe yomwe Rashava ainzi Kawanzaruwa Mazviona. Kumusha kwake aibva kuGonono kuri kumbire zvikare ikoko, iri mhuri yekwana Chendera Mwana. Ndiye wandakakura naye, ndaitotsvaira muimba yake yaaigara. Saka kuti ndizive nhoroondo iyoyo, baba vangu inini anonzi Gatsi Rusere Murenga. Ndivo vanga vari in charge mumba machimumo vachita zvinodiwa, kutema huni, kutsvaga uchi, kunotsvaga fish, ndivo vaigona kuita zvinhu zvese izvozvo. Now mudare medu isusu inini Mutupo ndinoera nzou. Vamwe vanotiti ndiri namwoyo, kana muchiziva kuti mwoyo nenzou chinhu chimwe chete. Okay. Yes.
chino chimwe chete moyo nenzou. Ndakazvitaurirwa 1969 nanehanda yakasikana. Saka zvinoitika ndezvekuti ini handisi wehama panyama yemunhu inenge yamharwa nemhepo. Ndiri muzukuru kumweya unonzi nehanda yakasikana. Ndokwandiri ikoko. Handinei nezvevanhu venyama nekuti inobata mitupo yakasiyana siyana. Saka ndiri kumweya kunyanya zvizhinji. Ndifunga ndo mataurira ananga aite pari zvinezvi. Tiri papo vamurenga sekutaura kwamaita kuti maitogara nehomwe yaisvikirwa nemhepo yambuya nehanda. Muchishandisa ndangariro dzenyu mimi pamhepo apa yakasvika sei ende zvii zvakaitwa pakugamuchira mhepo iyi pahomwe yamakanga muchigara nayo panguva iyo? Ndinotenda homwe iyi ini ndichiberekwa ndakawana mhepo iyi yanga yatomhara kare kuna mazviona kaanzarwa. Ende pandakazokurawo ini ndichikura mumusha macho imomo vanotaura vakuru vedu isusu vanoti izvo mhepo iyi yakabata ndofunga kwakuri kuma 1902 ndokwa yakabata. Nokuti munhu vanhu chavasingazii vanhu munyika yeZimbabwe ndechekuti kana mhepo yanehanda yakasikana ichibata pane munhu inobata mwana ane 12 years and below. Ndopainobata. Haibate kune mukuru akazvara kana kuti akabatwa zamu nemukomana anotonzi akamora munhu iyeyo. Inobata pane munhu ane 12 years kari kamwana kasikana kasati kamboziva zvevarume. Ndopainobata ipapo. Uyezve kana yabata ipapo mhepo iyoyo inochengeta mwana iyoyo kusvika 100 years. Ndomutemo waini. Saka vanhu vese vanotaura kuti nehanda vanenge vachingoitawo sort of a company but havazivi mhiko iri behind that mhepo. Saka inochengeta kusvikira munhu anopedza essentially yozoenda yotsvaga pane mumwe mwana anomharwa. Saka mazviona kawanzarwa patakazoenda naye isusu kuZambia anga aine 107 paakazoparara musi wa12 December 1973. Anga ane 107 after atopa mhiko kuna natinogara nechitepo. Saka inochengeta yoga kusvikira zvese zvainoda zvaita. Saka vanhu havazive muno mukati meZimbabwe. Ndosaka muchinzwa vanhu vakawanda vanonzi tina nehanda apa, tina nehanda apa, tina nehanda apa. Vari kuita zvavo but vanenge vachienda kutsvagawo mari maybe kuhurumende. Nekuti mazuva ano mukaona munyika yedu inenge yatoomei panyaya dzekurarama. Saka anotsvagawo. And to make matters worse vanhu vacho vanodaroka unotoona vanenge vatoenda muvanhu vakuru vehurumende vachiti ava ndambuya. To make matters worse ivo vacho vanoti ava ndambuya vamwe vacho vanhu verusununguko vanonyatsa kuziva nhoroondo yanehanda yacho. Asi una vachitofamba nevana vacho vanomwa doro, vamwe vana vacho vakatoziva varume kare but anyway havazive mhiko yacho. Asi isu vedzinza tinoziva mhiko yacho. Ndosaka tinozofamba tichitarisa kuti apa it's company hapana chinhu apa hapana chinhu. So far as I speak hakuna chinhu mhepo yakamhara yanehanda yakasikana yakamhara pamunhu anofamba panyama mukati meZimbabwe. Hakuna chinhu. Alright. Muchigara nehomwe ndezvipi zvimwe zviga zvinoitwa nehomwe yambuya nehanda zvinoratidza kuti ava pane munhu mukuru akagara? Nokuti kanzwa vamwe unogona kuziva kuti senge utarisa mamwe masvikiro atinosangana nawo unonzwa chidzanzi hakwiri kana kuti bhasi. Pamwe mumwe unonzwa kuti haadyi kana sadza jena anodya sadza rezviyo chete. Zvichida zvinenge zvina nemhiko dzemhepo iyoyo. Zvambuya nehanda zvamuchiri kurangarira imimi ndezvipi? Maita basa zvandiri kurangarira inini zvambuya nehanda ndezvekuti vachitaura vari pamweya vakataura ivo 1971 vachitaura kuti ini ndinonzi Nyakasikana nehanda handidyi chakauya nemuwi
handidyi chakauya nemoyo. Tine shuga, tine mazowe, tine tea, tine sadza jena rechibage. Zvese izvozvo zvavanga vasingadyi vakati handibati. Saka kuti vadye zvinonaka, baba wangu ini negadziro Seremurenga ndiye aitomora uchi. Nguva iyoyo munozoti kwakusati kwaane vanhu vakawanda munyika, miti yanga yakawanda, saka nyuchi dzakawandisa. Saka vaitofamba vachibura uchi vachivaisira mumakati, unogadzikwa pamoto ubhoiliswa wakasvinwa, then ugadzika harapa. Masigari mazoomba aya anogona kuita 5 kana kuti 6 ari munhakiremo. Ndo anonzi ndo dringi ravo iroro, ndo zvavaidya. Sadza ravo vaidya upfu hwemhunga, upfu hwezviyo, upfu hwemapfunde machena. Ndo mbeu idzodzo ndo dzavaitaura kuti ndo dzandakabva nadzo kumhiri yegungwa ndisati ndamuno muAfrica. Vachitaura kudaro ndo mbeu dzavakauya nadzo vachigara nyika inonzi Ethiopia, yamakuti Ethiopia nhasi, ndo mataura avaita. Uyezve kana mhepo yavo yabata zvezvi, ivo vaitaura pachezvavo kuti ayo kana iri mhepo yabata pandiri ichitanga kubata, pane zvamunoona munyika. Inogona kubata muna September na October, asi kunogona kutonaya nyika yese mvura. Vanogoshamisika kuti October anonaya mvura here. Asi kune vanhu vanenge vakasvikirawo vane mhepo dzechokwadi dziri munharaunda yenyika, inobva yatoziva kuti no, mvura yepane zvairi kureva, kune muchembere abuda. Ndo matauriro avo. Uyezve vanga vane dziva ravo ravaiyeresa. Dziva iroro riripo kudani iko zvinezvi, but nekuda kwevanhu vanoshereketa mvura yacho yatoashoma. Zita racho rinonzi Asanye. Dziva iroro ndo ravaiyeresa kuti kana mvura yangopera mbijana, vaingotora tsvimbo wozotora badza uchere pasi pachivanze uchera. Kana vachera zvezvi wonzi tora tsvimbo yangu. Tsvimbo iyoyo yangosvika kungonyikwa paya pacherwa paya. Nguva diki vakangoikanda panze petsvimbo iyoyo, patototaure mvura inonaya zvokunaya zvemakatarisa kudai zo. Padziva iroro kusvikira dziva racho razara. Padziva chete. Padziva ipapo ndo painaya mvura inonzi heavy rain kusvikira dziva rese razara. Makarwe akutofamba akutonakirwa nemvura. Ndo zvavaita, vaidemonstrata simba kuti ndo zvandinoita. Tichitarisa nguva yamataura iyi, ingatita sei kubva 1970 kusvika 1980, akusvika pavakazofamba tava pa 1973. 73. Panguva yehondo apa muchiri kurangarira, pane pavakambosvika here mbuya nehanda vakasikopanga matare ane chekuita nehondo yechimurenga yechipiri, kuti hongu tiri munguva yehondo, pane zvakadai zvichaitika, kana kuti pane zvakadai zvamusingafaniri kuitika nekuti mukazviita izvi hondo inogona kuenda nenzira dzakadai? Maita basa zvikuru. Chandikurangarira ini ndechekuti tiri pamusha kuZambezi Valley kuko taigara paSabhuku Mashero. Ndichiti kurangarira nechifudza mbudzi 1971, mhepo yamuchembere nehanda yakasikana yakabuda ikashedza vemusha vepamusha ipapo vanoti vaomberi vaya. Vaomberi ava vanga vari 4 vana. Panainzi Chitambudza, panainzi Bandazi, panainzi Chaparadza, panainzi mukoma waSha Murenga, Nasirusana baba ndo vanga varipo. Saka vakadanwa 1971, vakatsanangurirwa ivo kuti svikai muno. Vachipinda imomo vakatsanangurirwa kuti ndiri kuona kuti pane vasurunguri, vana vasurunguri veropa vachauya kuzonditora pano gore riri kutevera, vachireva 1972. Asi vasurunguri ava ndiri kunzwa kuti pane inonzi hondo, asi ndikatarisa ininika kwangu kwandakabva hondo yavari kutaura haisi hondo iyi, because hondo yavo ndeyemugoti. Kana vachida kuti mugoti vaireva pfuti, vainzi hondo yendimigoti, asi vachauya pano kuzonditakura. Asi regai ndikuudze imi
vandogara nemi kuti ini kana vanditakura pano ndichaenda kunonzi kumazambuko. Kumazambuko ndio nyika yamakuti Mozambique nasi. Okay. Zita raine inonzi Mazambuko nokuti kwakayambuka nevanhu vachibva kuTanganyika kuuya mudunhu rinori isati yava nyika idunhu. Okay. Saka vadaro vakazotaura kuti asi kana ini pane rukova rinonzi Zambezi. Rukova iroro handiyambuke kaviri. Ndakayambuka kamwe chete ndichiuya kuno. Ndikazoyambuka kechipiri ndakudzokera uku ndinofanira kufa. Ndimatauro avakaita. Saka vaomberi vaizvinzwa vakati vari kuuya gore rinouya zvikanzi hungu vachauya gore rinouya, asi kuti imi zviite zvakanaka ndoda kuti dei mawana kuenda kuna mambo airehwa ainzi Mambo Matsiu. Hanzi endai kuna Mambo Matsiu maonotaura naye. Mambo Matsiu iyeyu momuudze kuti afambire mumisha. Ndiri kuda mapeni. Kare ndofunga pane mapeni mamwe anga akaboka pakati so kana muchiri kurangarira. Zvikanzi ndiri kuda mapeni anokwana kuita 12 anomiririra marudzi ari muZimbabwe, anomiririra mitupo iri muZimbabwe. Mitupo iri muZimbabwe tine 12 chete, marudzi emuZimbabwe tine 12. Saka aida kunotorwa. Hanzi kana mawana mapeni iwayo, mapeni aizotorwa ochena mugomo remavhu radona pedyo neguva ranyatsimba mutota unoikumbira. Zvikanzi kana zvakadaro zvikangodaro bedzi, hondo yavari kutaura iyi inoita masvondo 3 vanobva vapiwa nyika yavo. Okay. Masvondo 3 vanobva vapiwa nyika yavo. Saka anokuda kuti Matsiu ainzi Matsiu Kumpori. Matsiu iye manje anga ane madzimai 2 vaigara kwakasiyana. Mumwe aigara kure, mumwe aigara pedyo naMuchembere. Saka mambo ava vanga vari kune mukadzi mudiki kunonzi kuGonono. Ndokwavanga variko. Amukuziva ndokwavanga variko. Saka vanga vabva kuno kuvillage yavaigara kunonzi kuKauswa. Saka vanhu manje kuti vaifunga kuti mamwe vachakasika kudzoka vakati tichamirira kana mambo vadzoka. Kana vadzoka tozovaudza nyaya. Tochitanga manje kuti tifambire nhago yemapeni iwayo. Saka vakanonoka mambo wayo. Mambo pavakauya havana kuzosvika kuna Muchembere. Vakaperera kumusha kwavo. Saka hapana munhu akazoenda kunovataura kuti pane mashoko akabuda kubva kuMuchembere. Havana kuvataurira. Nguva yanga ichifamba nguva ende inge iri nguva yekurima. Vamwe vakutanga kutorima vakutodai kudai kusvikira zvino hazvina nyatsa kuzofamba mune zvakanaka. Pavakazoti vakuchiita zvinhu zvezvi manje ranga ratova rimwe gore. Tanga tatopinda muna 1972. Ava vanga vakangomirira. Ndikubva vazotaura zvekare kuti makaita here zvandakareva. Ava vakati no, tanga tisati taita, regai tinobvunza kuti aripo here. Vakatumwa nemabhasikoro vana vakapfuura nepachikoro panonzi paMusengezi Mission kudande ikoko vachienda kuvillage yake. Vasvika kwe zvikanzi mambo vakaenda kuSporiro yamakuti guru yenasi. Hameno zvanga zvaendwa ikoko mene mana muzvitere zvaida kunogadzirisa. Saka ava ndokubva vadzoka nguva iri kufamba kusvikira muna April. Vakomana ndipo vakazotumwa. Ende kutumwa kwakaita vakomana ndikaenda kudzana kumashure. Kutumwa kwakaita vakomana makomrades kuti vazotora Muchembere apa. Pane zvanga zvaitika kuZambia. Yamakuti Zambia. Pasi chigare zita racho rinonzi Kambia. Ndo zita ari Zambia. Alright. Rinonzi Kambia. Yamakuti Lusaka iyi panonzi Pachitsaka. Ndo zita repasi chigare. Saka vaenda, saka vadaro mundofunga munoziva papa na chairman. Ainzi chairman Herbert Chitepo. Yes. Panga pane mukuru wemasoja. Kunyangwe anga asati azodzwa nguve iyoyo, asi akazodzwa. Ainzi Josiah Magama Tongokara. Vanhu vaviri ava pani kwavakaenda vachitsvaga mhepo dzemuZambia. Vanotsvaga mhepo dzemuZambia ndokubva vadziwana vakanobvunzawo
kuti aiwa tiri munyika yenyu tiri munyika yenyu tibatsirewo kuti hondo yedu ifambe mune zvakanaka. Masvikiro ekuZambia ndo vakazotaura kuti hondo yamakagarira kuno iyi hamuikunde, hamumbofamba kaikunda hondo iyoyo. Asi tiri kuona kuti kumusha kwenyu kune muchembere aripo anonzi Nehanda Nyakasikana. Mukanotora iyeyo ndiye angakubatsire kuti hondo yenyu ifambe mune zvakanaka. Saka vanhu vakataurirwa ava tungogarana nakire naIbhiti Chitepo vanga vasakanyatsoziva kuti kumunhu ari kusaidi kupi. Ndiko vakadzokera kumhepo ndobva vanovhunza muchemberi wamukutaura iwe ari kusaidi kupi, zvikanzi ari kunonzi kuDande. Kanzi no tanzwisisa ndokubva vadzoka by then pane famu yainzi ZANU farm kuri kuZambia ikoko. Ndobva vadzoka kuZANU farm ndopa vakachitsvaga manje vakuru vehondo kuti avatume vaende kunotora muchembere, nekuti masvikiro ekuZambia akati munomutora muchembere wacho iyoyo kuti akupei marayirwa ehondo. Saka vakazonogara pasi ndobva vashedza vasununguri veropa vana vamakomoredzi kubva vauya ndokubva atongogara avataurira zvaitika. Zvikanzi no takukupai inonzi assignment, chiendai munotsvaga muchembere iyeyo mumuwane mobva mauya naye. Fortunately enough papa nevanhu vanga varipo ipapo makomoredzi vaiziva area nzvimbo iyoyo. Zvikanzi aiwa tokuziva toenda tichibvunza. Saka vaitungamirira ipapo panga pana Colonel Khumalo. Ndofunga Colonel Khumalo ava ndo vapenyu pari zvino vakatumwa vari 10 pachikaranga. Colonel Khumalo na Comrade Bethuni ndo vapenyu. Then kuna Solomon Mujuru, then kuna Meya Urimbo, kuna Isaac Mukusa, kuna Manyani Takawira, kuna Ernest Kadungure, kuna Meya Urimbo. Ni vamwe ndifunga vamwe wacho handizoti ndakangana vamwe kuti vangani, but total vanga vari 10 ndo vakapiwa assignment kuti chiendai munotora muchembere. Saka vakauya nekubhodha kunonzi kuKanyemba, vayambuka Zambezi nechikepe chavo ndokubva vafamba. Vachifamba kudaro vari munzira kuno mhepo yanga yatotaura kumaelders kuti nyaya yandakataura iya pwere dziya dzakuuya kuzonditora. Asi ndakakuudzai kuti kana ndanoyambuka rukova iri handidzoke ndiri mupenyu, hombo yangu inoparara. Nekuti nyika makundiendesa ndichaenda kumaZambuko, mondiendesa kuKambia ikoko handisi kunogara nguva yakareba, nekuti dunhu iroro ndakarisira mwana wangu anonzi Lewanika, ndiye king wemuZambia. Saka zvikanzi handifaniri kutongerana naye, ini ndiri mambo, ndiri queen, iye ndi mambo, hatifaniri kutongerana padunhu rimwe chete tiri vaviri. Ndini ndamushanyira ndinofanira kuparara. Saka nekudaro vanhu vakangoti pamwe vari kutaura zvisiri izvo nekukura, asi vakazoya zvichikwadi mabhuno aya amwe amene makomoredzi vaya ndokubva vauya. Vasvika pamusha vakaenda kuna Sabhuku Majero, vaenda kuna Sabhuku Majero ndokubva vatsanangurira ndokubva vazouya pamba paNehanda Nyakasikana. Vachisvikapo ndobva vati baba wangu ini nemumwe ainzi Chaparadza ndo vakazopinda mumba. Vakati vakomana vamakataura vaya vauya vari panze apa. Zvikanzi ndinotenda, asi ngavasiye migoti yavo papi panze vapinde munhu, kureva pfuti. Munhu akatanga kuramba nemugoti ndiSolomoni Mujuru. Akati hazviti, nekuti isu patakatirenda takati pese pandiri ndopane chii pane bvute yangu. Saka vakaramba. Zvikanzi no kana varamba ngavadzokere havo. And assignment yakomanda manje yainzi munofana kuuya navo pano. Saka zvakanetsa
kusvikira vazodzi no ngavapinde ndobva vapinda paya pfudi dzavo vasiya panze vapinda paya ndobva vatsananguriwa ndimi mauya hungu tisitauya no zvakanaka ndinotenda hapana zvatingaite nokuti nyaya yandakataura iye yekuti dei makagadzirisa nyaya yemapeni ngadai zvino izvi ndatotaura vakomanawo kuti aiwa nyaya yenyu hondo yenyu hapana zvehondo patinoda kuti makanonoka takutosumuka chitonongedza izvozvi tiende kubva vataura kuna baba zvikanzi iwe chienda unotora tsvimbo yawo tsvimbo yehondo. Saka tine rukuwa runonzi Musengezi. Rukuwa runonzi Musengezi runoti kumabvazuva. Saka the other side manje koko ya area yeCentenary. Zvikanzi chienda pane Muyo inonzi Muyo 8 iri ikoko. Saka one of Muyo wacho ndongo une bako ndimaigara tsvimbo iyoyo. Zvikanzi ndotora tsvimbo yangu yehondo uye nayo. So ndakazoperekedza baba usiku. Tikaendako tikayambuka rukuwa tikasvikako vakavheneka mukati vakapinda nezvimanera vakapinda mubako muye vakauya netsvimbo iyi. Tsvimbo yanga yakaputirwa pajira jena yanga yakaputirwa tikauya nayo tikavapa zvikanzi tsvimbo iyi zvikanzi aiwa chirongedzei ngatisumukei. Baba vanga vasingadi kuenda family yedu yese ngesingadi kuenda isu tati aizvi zvazvehondoka because makomunitsi vakuita sei vakuita zvizvavo chienda imi. Iye akati aiwa totosumuka tese newe. Zvikanzi aiwa kwisi toenda kunodii. Zvikanzi aiwa kana usingaende ini hakuna kwandoenda. Hakuna kwandoenda nekuti iwe ndo unoziva uri wedzinza rangu. Uri wedzinza rangu kwete panyama but pamweya. Zvikanzi saka takutorongedza paya. Takamanyambaya tikarongedza takasiya poto echibagwe panhakira pamoto. Because by then chikoro chinonzi Musengezi mission yanga yava camp yemasoja. Saka vanga vachitotsvaga vanhu vandika. Saka takangosumuka ndokubva tatanga kufamba pakaitwa mhiko dzese ipapo vakaombera vapedza kuombera vakuru vanga varipo kwakutanga kutema miti. Vakatema miti inokwana kuita 2 miti yekunzi uku 1 poiswa jira leblack pakati. Iwo ndobva unogara papi pakati apa. Kunoku kune munhu kwakuwasumudza kwakuwatakura kwakufamba nawo takananga kunonzi kuMazambuko. Saka tafamba kudaro tiri munzira imomo mhepo yakauya ndofunga panga pane about 800 meters mhepo yakauya 800 meters kusvika tabva pamba yasvika mhepo ikataura kuti imi sei matakura homwe yangu semukunge mbavha. Chii chaitika? Ndobva wagadzikwa pasi pozonga togwa nemakomuredzi. Ana baba kwakutanga kuombera vana vatumwa nevakuru vavo kuti muende kunovabatsira hondo. Zvikanzi munotaura usiku hwakadai here kunge munhu ari kubiwa chikonzero chii? Vakataura kuti aiwa nokusaziva tatisingazive ende vanawo manje vapiwawo chii yekunzi munofanira kuendako. Ndosaka mona tiri panguva yehondo ndipo vakataura kuti handisi kuona hondo yangutaura yemigoti here. Zvikanzi hungu iyoyo yemugoti yavakabereka iyoyo. Zvikanzi haisi chinhu ichi chinhu hachirire ichi hachina basa rese. Ndibvunzei hondo dzandakaita ndiri kumhiri yegungwa kumusha kwangu. That's when we came to know kuti muAfrica mamusina munhu yange ichingoinyika nembuka vanhu vakabva kumhiri yegungwa. Saka vakati no kana zvadaro asika munofanira kuita zvemutemo. Zvikanzi aiwa mutemo wacho tiregerere mbuya vana vakanganisa. Zvikanzi no pakanaka mhepo ndokubva yaenda ndobva vakontinya vabata mapango avo vakufamba nawo. Takunosvika kubhodha kunonzi kuChidodo. Tangotiambukei Chidodo Mbijana pabhodha paya
nechekumabvazuva taMozambique inside kune muti unonzi Mushuma omwana uti Muchenje mhepo yakabuda ikangoda kuzorora ndipo yakazorora ipapo ikataura futi mashoko aambotaura kumashure muri kunditakura semunhu maita zvekundiba ava vachingokumbira zvikanzi asi hamuna kusuma kunanya Tsimba Mutota maenda here kunosuma tikati aiwa hatina kusumako vakutaura nababa hatina kusuma nguva yacho ndipo ndokubva nyarara ndokubva takontinya nerwendo takafamba usiku hwese ndokubva tanosvika pane imwe village takuda unosvika kuna Zambezi tasvika pane imwe village kwakuedza saka vakati manje kwakuedza todini because ava vana Solomon Mujuru vanga vataura kuti kuna Zambezi chaiko pane paiyambukwa nevanhu nezvikepe zvezvi kuna izvi zvikepe izvi ikoko mabhuno anga apo kuziva saka vanga vakatoita bhesi ravo ikoko mabhuno panakire pacho paiyambukwa nevanhu saka ndobva vati no kana kwakuedza kudai soka takuchikumbira kuti tokusiyai pavillage takusiyai pavillage ipapo isi tonocheka kuboda kana kwakanaka tichadzoka tozori kutorai tobva tayambuka handitika zvichokwadi takasiyiwa pane imwe village tasiyiwa pane imwe village paya ndokubva vaenda kunonakira ndokubva vaenda kunocheka kuya vakawana mabhuno vanga vachiripo Solomon Mujuru ndiye akauya masikati akapfeka kashoti kewhite kane rubber elastic kwesiso akabata tauro reyero nesipo yainzi lido maybe mweziva akabata vanhu asina pfuda asina chii akati no kune vanhu varipo zvikanzi aiwa tichazokurosa kana amanhero chokwadi takasvikira kusvikira kudoke 6 o'clock akomana ndokubva waenda patatakuru ndokutanga kufamba mutunhu kunonanga kuna Zambezi tasvika kuna Zambezi takuda kunosvika kumvura nechekunuku ndokumanga kune mabhuno vese ipapo vanga vakagara vanga vakachera zvinononzi chizvezvi zvakomba zvavakagara patanenge vakadai sofuti takapfuura nepakati pavo kudai vakagara munhu wese akakutsira hakuna munhu asina kumbokosora kana kumboita zvikanzi handeina ipapo ndimbuya tikakurosa kusvikira kuna Zambezi tasvika kuna Zambezi takaona zvikepe zviripo zvikanzi tasvika kuna Zambezi kuno kumbuya kanzi aiwa pakanaka tanga tine mhepo nhatu panga pana ainzi Chidya Mauyo pane mhepo yainzi Chodza Mamera pane mhepo yainzi Chipfeni ndotanga dzanga tinadzo ndobva wasvika paya zvikanzi right tasvika paya vanoyambutsa vakutanga kuuya kuti tichitora tayambuka vari 66 chikepe ichocho ende wanga usiku kamvura dzanga dzangoita zvatsoda imomo vatanga kuyambutsa vanhu vaya munhu akayambutsa isu zita rake ainzi Newton akafa 2023 ndopakazoshaya munhu akayambutsa isu kutende kumhepo saka akatanga kuyambutsa vanhu vese ndokuzopesera vayambutsa mbuya nevanhu vakuru vanga vainawo imomo saka vakafukidzwa jira reblack havadi kuona mvura yemuna Zambezi vafukidzwa jira ipapo ndokubva vafa vakatofa zvokutooma vanhu atozati munhu atonhora voyambuka paya kusvika kumhiri kwakutora vakatooma kwakwagadzika my father baba wangu inini anonzi Gadzirisere Murenga vakutanga kutoombera vakatanga kuitsura kusvikira vamuka kuraiti kwedu kune kataundi kanonzi Vela Zumbo isu takayambuka nepanapa ndopatakayambuka napo pakupinda tapinda kamunhakire munonzi muchimumu mazambuko makuti Mozambique nasi tapinda imomo tafamba kudaro takazotenda manje tafanira kuti kuenda kuwest takuenda kwanonzi Luangwa Mugano Zambia neMozambique Mugano rikuwa iroro
ndopatakazoyambuka ruwangwariya kwakuenda kubhesi rinonzi Chifumbu. Ndokwavaiendeswa kusvika paChifumbu paya naMuchembere vanga vakavakirwa misasa yavo yekuti vazogara. Ndopatasvika ndobva vasvika mumusasa muya, vasvika kupinza mumusasa mavo. Isuwo ndobva taiswawo pane imwe misasa. Ina handina wakoma wangu anokwana kuita 3. Pana ainzi Godfrey Murenga, kozota mumwe ainzi Everas kana kuti Voster Murenga, kozota mwana wakwamaiguru ainzi Keras Bandasi. Ndo vangu vatanga tinawo. Ndobva vasvika muya ndobva tangogara muya. Ndofunga pakagara almost 4 days vachimbozorora. Ndopakazotumwa vanhu manje makomrades ava vakatakura vakapa assignment vakanoripota kuti kuZanu Farm kune vakuru wavo ana Herbert Chitepo kanza mbuya takauya nawo kanza zvakanaka ava ndobva vatopa mamwe maassignment ndobva vaenda nokuti apa pabhesi pagara vamwe makomrades nakiri takanga ndayeuka mukomana umwe anga aripo mukomrade ainzi Joseph Chimurenga, right? Saka vasvika paya ava vakazodanwa manje ana tongogara naHerbert Chitepo vakazodanwa ndobva vakazouya apo kwaya kusenseni ndobva vasvika unogara wapo. Mbuya vanga vabviswa mumusasa vaenda panze pedyo nemusasa ndipo vakagara ipapo. Vasvika paya zvikanzi no vanhu vakakudanai kuno vaya vauya vanonzi vakuru vehondo vacho. Ndipo zvikanzi saka vanga vakagarawo pamatanda paya muzapabhesi vangari pamatanda. Saka vagara pamatanda paya. Mbuya mhepo yakabata havana kutaura chimwe chinhu ipapo. Vakatipa vanhu vaviri vauya panapa, pana anoera shumba pana anoera soko. Zvikanzi hungu vabvunzwa zvikanzi pana anoera soko pana anoera shumba. Zvikanzi anoera soko ngaarambe ari pachigaro chake padanda ipapo. Anoera shumba mupei rukukwe kana kuti bonderei. Ndobva patorwa bonde musasa ndobva awaridzirwa tongogara ndobva agara. Zvikanzi ngagara akatarisa kumabvazuva ndokugara akatarisa kumabvazuva. Vanhu vakuzobvunza kuti zvafamba sei apo. Zvikanzi kupatsanura kwandaita soko anoera soko haakwanisi kugara parukukwe nokuti haana unhu. Basa rake ndinokungoramba achingofamba achingoti from one tree to another. Saka haakwanisi kugara apa. Saka ndo zvanga zvichitoitika ipapo. Saka vanhu voseka paya apa. Ndakivatoti now nyaya iripo ndekuti vakazoti right imi ndimi makatuma vana kuzonditora kuno. Asi vana ndakavataurira kana ndasvika kuno handigare nguva yakareba. Ndinofanira homwe yangu inofanira kuparara. Ndokuti kuno kuna mambo hatiti madzimambo maviri. Ndinofanira kuparara nekuti ndini ndamuvinga. Mambo ariko anonzerwanika. Saka nyaya ndeipi? Ndipo vakatsanangura aiwa tine yatinoti hondo yakatanga yakamira yakadai. Zvikanzi hondo yacho ini ndikuitsvaga ndaishaya. Pamhepo apa ndaishaya ndaitsvaga mhepo ndaishaya. Yamurutana ndeipi ini? Zvikanzi ndo mhepo yatakagara ndo hondo yatakagarira kuno. Zvikanzi alright kana zvakadaro ndizvozvo. Asi ini chandikuudzai mhiko yangu yandichakupai imimi amikwanisi. Mhiko yandichakupai amikwanisi nokuda kwokuti ndaona kuti kumberi kwenyu makakanganisa kare. Hondo iyi ndisingadi kuti mise anonzi mukadzi. Chinhu chinonzi mukadzi pamhepo pahondo hachisi chinhu. Kana muchida kuti ndikuudzei zvandaiita ini ndiri kumhiri yegungwa. Anonzi mukadzi haaendi kunonzi kuhondo, anobikira. Vanhu vachienda kuhondo vachienda kunorwa chake kubika. Haandikwanisi kunobata migoti. Saka ndichakupai mhiko yehondo. Asi ndakupai vachachengeta mhiko iyi vachadzokera kumusha. Vasingagone vachaputsa mhiko iyi vachasara mumasango. Vachasara mumasango. Ndo mhiko yandichakupai. Nokuti ndaona pamberi penyu kune vamwe
vakatobata tumazamu kuvana vari kuuya kuno kuchiti kuhondo kwenye kwamuri kutaura. Vamwe makutofambidzana netusikana. Musikana ukarara naye nguva yehondo unopera simba mabvi mese umunopera simba. Saka muvengi anokukurira munofa munguva yehondo. Ndofunga mukanyatsa kutarisisa ndo panenge pakazofomwa that song yamakuti nzira dzemasoja. Saka ubva wadaro zvikanzi hazvina kuipa kana madaro it's okay. Asi chandava kutaura manje panapa ndechekuti imi iyo wakagara pari kokwapa ndio wandaona semutungamiriri wehondo ishi. Vachireva Jose Magama Tongogara ndio wandaona semutungamiriri. Saka zvatakuita panapa ndezvekuti ngabvise hiti yake anga ine bhareta reblack rine saini yetungwaratiso kamuka tungwaratiso ngabvisa bhareta akaisa pasi zvikanzi ngaagare akatisa mabhazuva agare atisa mabhazuva akatambarara akabvisa bhutsu aine kamafurashidza kudhira dzigirini dzedzi pakagara paya agara kudaro nepakanzi chiendai munotsvaga huku jongwe. Akati tsvagai jongwe. Vanhu vakaenda kunotsvaga jongwe. Jongwe rakauya ranga riri jongwe jena rine mavara muhuro mure white mavara eblack. Jongwe rakauya vakuda kunotambidza pasvika pana muchembere. Muchembere akagara so zvikanzi tauya nejongwe riye mbuya. Jongwe rakangorira rakabatwa kudeso rakakuda kuti papapamapape ndo ratofa. Mbuya vakabvunza ko huku ndanzwa kupupa kwehuku chii chaitika. Zvikanzi yafa. Zvikanzi ndeyerudzii chena. Zvikanzi handina huku chena kudzinza kwangu. Ndipo vakati endai munotsvaga huku yechinhema. Ndipo akumhanya kunotsvaga huku nhema iriri jongwe kadiki diki so kajongwe kacho. Pakauya jongwe riya zvikanzi tauya nayo. Vauya nejongwe riya ndobva vazotaura zvikanzi right uyu akagarapo torai huku iyi muise fodya mapapiro maini maindi haina kusungwa iroad runner. Zvikanzi muise mapapiro maini momugadzika panhova pake uyu akagarapo mera shumba. Huku yakatorwa ndobva yagadzikwa pamberi pani pamusoro panhakire paJose Magama Tongogara. Huku haina kubhururuka haina kutiza yakaramba yakangomira huku iri pamusoro apa. Ndobva vaita mhiko yavo kunoko yagara here zvikanzi hungu yagara ndobva pedza vaita mhiko yavo pakangoita mhiko paya zvikanzi ndauti mutarise kukuenda huku. Huku yakatanga kuita fanike hangaiwa zvezvekuti papapapa zvezvekuti ndafanike inonzi gladin ichienda so. Vanhu vese vanga vari ipapo vakatarisa huku ichienda mudenga. Hatina kuiona kwayakagumira. Hatina kumboiona kusvikira maziso edu atopera mudenga. Hatina kumboiona. Zvikanzi zvikureva kuti zvatendwa. Zvataita zvese pano zvatendwa. Ipapo pakaiswa huku anga tsvimbo iye yanga yatorwa mumusasa yehondo iyeyi. Ndini ndakamutambidza Magama Tongogara. Ndikamutambidza tsvimbo akaibata akadai o. Akanzi ngaabata akadai so. Ngaataure zvaanoda patsvimbo iyoyo. Ndifunga shefi vaididza mazino. Musanonzi kuti vaididza mazino vachitaura almost in hour vachitaura. Pakapedza ipapo ndipakagadzika tsvimbo pasaiti ndipakazoiswa hukuya. Pakanzi zvataita zvese pano zvatendwa. Ndiye ava mukuru wehondo yamava kuti hondo imimi ndiye ava mukuru wacho osho. Vanhu vese aiva vakarova muoko kuti chokwadi ndiye ava mukuru wehondo. Vambogara vakanyarara ndipo vakazotanga kutaura zvikanzi asi ndakutaura mashoko ekupedzisira. Zvikanzi ataura iyo zvikanzi mashoko ekupedzisira ndakakuudzai anosuvisa vandakukuudzai.
Handina mbokuudza kuti pane vachatadza kuchengeta mhiko yangu panguva yehondo. Vachasara muno mumasango. Vakadyiwa nemakava. Handitika. Asi vana ivavo vanoda muchengeti. Anovachengeta. Havasari voga. Saka vanhu vanga vasingazivi kuti uchikureva ichi. Ndopakati iwe wacho mutungamiriri wacho mukuru wehondo iwe. Kana hondo yako inopera uchaurayiwa nevamwe wako. Havana kuti muvengi. They never said that. She never said that. I repeat, she never said that. Kuti muvengi. Akati uchaurayiwa nevamwe vako. Kureva kuti makomunedzi mamwe ndo vachakuuraya. Munoziva kana muchiteera panombotaura tongogara achiti I don't mind. What I want is to change the system whether you're black or white. You remember? Yes. That clip iyo inondifungisa musi wacho iwoyo wakagadzwa. Ndikuti akazvitaura. Akati uchasara nevana kana hondo yakunopera. Uchasara kuno nevana. Asi uchaurayiwa nevamwe wako. Uyo soka ari papo achaurayiwa nevamwe vake. Kureva Hebert Chitepo. Achaurayiwa nevamwe vake. Hana kuti uchaisirwa bhomba nemabhunu. Uchaurayiwa nevamwe wako. Ende zvichokwadi ndo zvakazoitika ipapo. Kusvikira avava vazobva ipapo vapedza mhiko dzavo vakazotanga kudzokera. Vatanga kupinda kamotikari kavo kane kamurisi kemapuranga so vakudzokera kunonzi kuZanu Farm. Ndokubva tasara apa tiri pamusasa. Tifunga takambogara zvakanaka tichigara mazuva esaya zvakanaka mazuva ese zvakanaka. Rakunopera gore ra1972 takusvika muna 73. 73 anga kutotipere futi. Tasvika paya mhepo yaitanga kungobuda yakuramba sadza rezviyo neremhunga neremapfunde. Vopiwa uchi hwavo wavaidya havanga vachi uchi unobikwa vanenge makeke so. Vakambobika makeke okumbovapa vasikuda. Kusvikira kumbuya chii chavari kuita. Muzukuru wangu inini mwana wasisi ndiye akatorwa semubikiri. Akatorwa semubikiri kuna Muchembere nehana yakasikana. Aitwa sekunge zvokuripwa kana kuti kubhadharwa. Nekuti pane zvakaitika kudzinza rake iye kunana baba vake. Kareko. Saka akapiwa kuna nehana sekuti takubhadhara nehana pabasa rawakatiitira. Saka ndiye aimubikira iyeyo. Aripo nanhasi. Anonzi Namwenesu kana kuti Taripwa. Anogara kuChikuti. Aimbogara kuMandarwe. Akazotorwa kune mumwe munhu anga kuti ndikusvikirana nehana amene kuChikutu, if you remember. Akazofa. Tikatopopotedzana neni ndikati aona mheko iwe uchafa iwe. Unongoti una nehana iwe unokatorohwa nemurungu. Kusvikira akazofa. Saka iye akazongosara ari ikoko ane vana vake 4. Ndiparogara paChikuti paya. Saka ndiaibika munakiro. Aiwa paporiji remauyo. Bozi vanga vasingachishuka. Sikutora kwandenda kuti vanga vasingachichakauya nemuwi. Vati ndodya zvangu zvandakabva nazvo kumberi yegungwa. Zvakaita. Saka nokudaro vaingoramba zvese. Mazuva ari kufamba mangwana vamuka sei tamuka zvedu mangwana dede kusvikira munhu angakura nekuti vanga vasisaone nekuchembera. Kuti tozoziva isu kuti munhu uyu ane 107. Paka pane hari yaigara pakona. Hari iwe vaiti gore rawo rikakwana. Vaichora kahuswa ukanda imomo. Gore rikakwana vaichora kahuswa ukanda imomo. Saka ati huswa tokazoverengwa pamakore avo avapedza kurarama panyika. Totakasvika 107. Ndimakore akararama ari panyika. Saka nekudaro kusvikira muna December muya takuda kuita towards December zvezvo. Vanga vakutoita wesi. Mvura vaigona kutomwa kamwe chete pasvondo.
isusu hatizikwanisi. Saka vaiti wagara vaigona kuimba nziyo dzavo dzimwe dzasinga atitombodzizivi mune zvavaingoimba kuimba kudai. Saka vaiti vakaimba wobva wafunga kuti jira ravo reblue wobva varara. Vamwana kusendiwanisa chikafu havangodzisapo kusvikira vatwadzi kunoparara, homwe yakunoparara. Vakaita 3 weeks vachiimba, 3 weeks no mvura, 3 weeks no kudya chunhu. Vakagara mhepo dzanachija mauyu chodza mamera nachipfeni dzikashamisika kuti kuchii chakuitika. Ana baba vakamboedza kukumbira vati zvakaramba. Vakuti vari kuparara mangwana, usiku hwemangwana, bozi vakashaya usiku. Vakuti vakunoparara mangwana usiku, nhasi uno ndopa vakazotaura kuti ndakusiya nyika. Vachireva Africa yese kana vachireva kuti nyika, vane vachireva Africa. Ndakusiya nyika. Asi ndisati ndasiya nyika imwe, taurirai vanhu verusununguko kuti kana vadzokera kumusha vanofanira kunoita zvinhu 6 zvinofanira kuitwa. Asi ini nehana yakasikana mhepo yangu, kana makuzoita matare angu kumusha kwenyu kwamuchadzokera, musazosiya chipwere icho chiri apo icho. Kana makuzoita matare angu ini nehana yakasikana, haitwe matare anehana pasina chipwere icho. Chipwere chaitaurwa ndiye ari kutaura, ndini ndiri pano. Vanhu vakati tazvinzwa, ndopakati zvinhu 6 zvamunofanira kunoita kumusha kwenyu kana maita kana madzokera. Chekutanga chinechi, munofanira kana mahwina makunda muvengi, dzorai nyika kumadzitateguru enyu, nekuti nyika yakakumbirwa. Ndinoziva todzokera kuna Namugambe, vakakumbira nyika Namugambe. Hamene kuti mozviziva here, vakakumbira nyika kuvaira nzou panyandoro pachihota 1957. Vakapiwa tsvimbo yenyika. Saka vakati dzorai nyika kumadzitateguru enyu. Kana mapedza kudzora nyika iyoyo, muchieresa masango anoera ese, bvisai zvevauyi. Apo vaireva yamakuti matoposi, inonzi matope pachikaranga. Pamatoposi pakararama ana rodzapo, vainzi bvisai zvese zviri ipapo kuti muerese nzvimbo dzenyu, nekuti ndopaikumbirwa mvura kapo. Vese ana Zambia, ana Namibia, kupi ana Mozambique vaiuya kuzokumbira mvura pamatope chinaya. Asi nhasi pane mabhunu. Izwi raitaura paya ramurenga racho harisichataura. Saka ndozvavaitaura kuti eresai masango enyu. Kana madaro, mutungamiriri achazotonga nyika iyoyo, wamunoti mutungamiriri imimi, handiti anofanira kugadzwa pachikaranga. Kugadzwa, kwete zvokunzi munoenda mana stadium munoti ye chichichi. Hatina zvakadaro kudzinza revatema. Tinoita zvedu zvakafanana zvinoita vafanike Swaziland. Nekuti munomuka takatarisa pasi chigare, munomu muna king. Ndinoziva, hamuna president munomu, muna king. Ndosaka papa ina king muno mutapa. Ende vakatonga muna namunhu mutapa i54 vakatonga muno. Saka tina king. Saka zvatakira zvepresident tikutotedzera vauyi, bonzi takakoronozwa zvakanyanya nevauyi. Ndosaka muchiona king musauda akaramba kuti akana azviti ndotedzera culture yangu. Saka ndipakanzi izvozvo anogadzwa pachivanhu. Kana mukazoenda inyi kuground asi mapedza chivanhu chenyu zvinenge zvakanaka. Mapedza izvozvo mozorangarira madzitateguru enyu vakaurayiwa muno
For example, tine misoro yana Charwe iri kumhiruko. Vamwe vanoti hanzi musoro wane hana. Kutadza ishona yavari kutadza. Vari kutadza kutsanangura. Hausi musoro wane hana uri kumhiriko, uri kuEngland. Musoro waCharwe. Nekuti nehanda ka imhepo inosvika pahomwe. Saka musoro uruko musoro waCharwe, mwana wachitauro vanobva kuMhondoro. Stage yamakaisa muHarare ndeyaCharwe, asi Charwe baba wake chaiye anonzi Chitauro weshava Museyamwa. Asi akazokura naHwata. Hwata riri zita futi madunhuriro, iye achinzi Shaye Chimwe. Saka nekudaro zvese izvozvo vakazvitaura. Zvikanzi kana mapedza muchizobika doro panhova yenyika. Ndokunge mapedza zvese zvinodiwa, muchizobika doro panhova yenyika, makupemberera. Asi munenge matora avo madzitateguru enyu, matora futi vana vakafira musango yehondo iyi ichimurenga chechipiri vachireva maComrades. Saka tanga takangotarisira nguva yese kuti pamwe zvingangoitwa. Inini wandaumbobuda muno kuti ndaenda kuEngland, nanasi ndichiri muno. Ndikutoexpecta kuti ko maComrades avasita kutowana nhasi achazovatora ndiani? Asati adzokera nyika kumadzitateguru vedu. Zvese izvi zvikaizvi asati atombozviita. Achazoita after isusu ndiani? Which means nyika ichadzokera futi kumabhunu. Nokuti mhiko yavo iripo pari zvinezvi yavasiri kuziva Zimbabwe yese, imhiko iri pamatoposi. Mhiko hombe yenyika inonzi Zimbabwe iri pamatoposi, pamatope ndopane mhiko. Why? Because nyaya iripo ndeyekuti roads kuti mumubvise paya ndingati chiko pamwe munogona indoti ndipfurei kana mamubvisa. Tobhejana kuti ndipfurei kana mamubvisa paya waini futi mundipfurei. Roads habvisike. The reason why munhu wese anopinda, vakuru vehurumende vese vanopinda munzvimbo muzvigaro zvehurumende vanopiwa mari kuti roads asabve. Ndo chokwadi isingadi kuziva vanhu. Baba Robert vakatonga 37 years. Ndikapiwa tsamba ini kubva kuMozambique rugwaro rwoti nyika yenyu pamberapo muchazopandukirana. Tsamba iyo ndakaipiwa 2013. Maane makore akawanda musina kubvisa vavengi venyu apo. Ndopaikumbirwa mvura. Endai munobvisa vavengi venyu, mukline nyika munzvimbo iya, muite chikaranga chenyu, pabikwe doro rezviyo nemhunga, musheze madzinza ese netupo ese paya. Hapana anonzi uyu muNdebele uyu muchii. We are one family. Saka munhu wese ngaagare ipapo. Pobikwa doro, vanhu vodzana, ngoma nembira kana mukaita mwedzi ndezvenyu. But pandakaendesa tsamba ikoko handina kuzowana reply. Ndikazodzoka 2016 achitanga netsamba futi. Ndifunga pane pakazofa rimwe gama tikaenda paHeroes. Takanzwa shefi wakutaura vaMugabe vachinza pane vari kuti tibvise roads, but nyaya iripo ndeyekuti ngaambobhadhara school fees aripo paya. Abasika. Longa makasha msika mchinzikwa shoko. Where are we going? Newsbeat TV.
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.